Results nezvabuda pachiyero chenjeri pane zvawaitarisirwa kuziva. Zvinasara musi wawakazvinetera ndo wawakasara musi. Mari kuno kungoti wakabuda nemangano unotiziwa anguva madaidai hapana kana manainai kuverenga tsvodza mara nguva yapera kuti hwa. Apa chinozikamwa hwa una kana nemutauro waunohwa. Chitsiga itsaga muna nechitsika chokufoira nechikaranga chinotaurwa munyika yakatsika auya kamarizauti. Mubereki anopakatira ura mumaoko. Yamwari ndini wamakati ndizvare mboko. Sadza zvipfeko pokugara ndinomupa pamwana uyu ndipo pane tariro yangu. Agone kundichengeta kundiriritira ndisisagona dzapera nhambo dzangu. Ndiko kubereka wangu hatirase mbereko nokufirwa. Kana uri murume unayo sekera muchitende. Sandipedzi kudzidza kunopa munhu benzi. Tsvagai zvimwe zvinozikamwa kusimbirira zvisingazikamwi ndoubenzi. Chikoro chikapaswa neakapusa. Anosarudza kunoita sociology foundation yake oputsa. Asi hove dzinokwira negwizi. Gavi rinobva kumasvuuriro. Tikati titaridza nemapepa muchanzi baba mai nyepa. Tigere kushora vana timbotarisa vabereki. Baba namai matofo vanozvara chiutsi. Mai nyanzvi nababa dofo mwana akatodza mai bho akatora baba izungunde. Kochiti baba shasha namai nyanzvi panozvagwa mwana ane nyanzvi. Tarisai vanhu vamunodanana navo. Sezvamuchave nevana navo ndiwo micherechedzo yevana vamuchava navo. Auya maresults. Zita ndinonzi Mambugura Matunhu. Ndiri nyanzvi yemanzwi nemusikanzi wachibaya semunzwa. Ini svikiro renetembo pano ndo padzinosvikira. Apeno kwenyu kuti vakazviita sei? Kunoku. Mawane. Kutambisa sadza.